Ndinoda kukugamuchirai vadiwa vateereri vedu pachirongwa chamunovigirwa paMandara SDA Church online patinotaura dingindira ratiri kufamba naro chiKristu nechivanhu. Toda kutenda vateereri tiri kuona vanhu vari kutisendera mameseji vachitenda zvisingaite nemapurogiramu atiri kuita, kubudirira kwemapurogiramu edu, kuona kwenyu, mibvunzo yenyu nezvimwe zvamungashuvira kuti tigadzirise. Ari kutaura kwamuri ndinoitwa Adin Momba, a literature evangelist, chaplain pastor, ndo kubasa kwedu. Tisati tapinda munyaya medu muzuva ranhasi tine nyaya yakasimba zvekudaro. Ndosaka muri kuona panel yedu yakakura kudai. Tine musoro wenyaya uri so interesting wekuti zvoni kunyangwe ndaipfeka heti asi ndaimuka ndakagerwa. Kunyangwe ndaipfeka heti asi chaitondinetsa ndechekuti ndaitomuka ndakagerwa. Saka ndo nyaya toda kutamba nayo muzuva ranhasi. Saka panguva ino ndichatora nguva ino kupa vadiwa vateereri kuti vazviintroduce ndevanani vanobvepi. Ndo nguva yatingatore. Ndichatanga nemi Elder. Kazwai vateereri, tokutendai nokufamba kwatineta tose nechirongwa ichi. Ndini wenyu Evangelist Chikonde kana kuti Elder Chikonde semazira munondiita nguva dzose kana ndichitaura pano. Tinoda kutenda uye tinokugamuchirai mai vangu. Kwazwai vateereri, ine ndinonzi Mai Magwita tichibva kuBhindura. Mai Magwita, tinoda kutenda kuva nemi pachirongwa chinochi. Next. Kazwai vateereri, ndinoitwa Magwita ndinobva kuBhindura. Tinoda kutenda. Kazwai vadiwa vateereri nevatariri vedu vechirongwa chepaMandara online worship. Tokuchingamidzai uye tine mufaro kuti tiri kufambirana pamwe chete pazvirongwa zvapfuura. Ndonzi mufundisi Mapurazi. Nhasi ndaida kumbokutaridzaiwo zvandinazvo zvinosimbisa zvirongwa zvino uye nezvirongwa zveupenyu hwedu. Ndine mabhuku matatu ari pano andofunga kuti muri imwe neimwe munhu mumwe nemumwe anofanira kupfuurawo nepaari. Ndine bhuku rakanzi Health Power, Health by Choice Not by Chance. Kuva mutano zvinotosarudzwa. Ndimuke mangwana ndava mutano. Saka bhuku rinotibatsira zvingaitwa kuti ndive mutano, mhuri yangu ive itano. Saka zvakanaka kuti tive naro tigoriverenga semhuri tipractice zvirimo. Bhuku rangu rechipiri rinonzi Free from Addictions. Tine zvakawanda zvakatiisa mujoko rema-addictions. Zvingava ma-addictions ekusvuta, ma-addictions ekumwa zvinodhaka, angava ma-addictions ekuona vanhu vakashama. Bhuku iri rinotibatsira kuti tingabuda sei mumusungo wema-addictions. Saka ngatizvitengerese mhuri kana kutengera vana kana hama dziri muma-addictions. Zvekare tine bhuku rokupedzisira rakanzi Healthy Body. Kuti muviri wemunhu uve mutano inobata nyaya yeanatomy. Ndezvipi zvingadyiwa kana ma-exercise angaitwe kuti pati imwe neimwe yemuviri igone kuva itano. Saka kana muchida kuti muwane mabhuku aya, sunungukai kubata musokosi wechirongwa Pastor Mumba tigone kuwana mabhuku panhamba dzamuchapiwa pachirongwa chino. Mwari akuitire zvakanaka, akukomborei. Over to you musokosi. Tinoda kutenda Mwari. Mai Magwiti, tokumbirawo just a short prayer mutinamatiro kutanga program yedu. Katinamati. Kuna baba wedu musoro kudenga, baba toda kutenda Jehovha mwati matisapa nedzongwa tinopona. Tinozviisa mukati memaoko enyu apo nehurukuro yatichange tinayo. Tangokumbira muchagona kwamuri munotitungamirira nekubvisa wakaipa pakati pedu Jehovha samasimba. Nevateereri tangokumbira iwe nawo. Chiwaneso zvanamatambira Jesu Kristu. Amen. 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 Tinoda kutenda amane shamwari muchirongwa chedu chatinacho chinochi. Musoro wenyaya sekutaura kwataita, kunyangwe ndairara ndakapfeka heti asi ndaimuka ndakagerwa. Eva Chikonde, nyaya dzeuroyi mushoko raMwari nemhando yeuroyi takabvako. Hwakamira sei? Bhaibheri rinomboti kudii nemhando hwese hwatingazive pamusoro peuroyi? Alright. Maybe tisati ndaverenga Bible
ndichamboedza kutsanangura sezvamunoziva kuti for the past 27 years ndiri muvhangeri afamba nzvimbo dzakawanda. Okay. Tabhabhatidzwa vanhu vakasiyana-siyana veuroi nevamwe vakadaro. Saka information zhinji tinoitora kubva mune vanhu vakanga vachitotendeuka vachiuya nenyaya idzodzo. Uye sevanhu vakakurawo vaine background yechivanhu tinonzwisisawo zvimwe zvezvinhu nekuti inini pandiri panapa ndakatomboroiwa. Regai munorevei kana muchiti ya ini ndakatomboroiwa. Zvakaitika ndezvokuti ndiri grade 7 taiwanzopfurawo nepane imwe imba tichimhanya sevanhu. Muzati vana vadiki chamunovarambidza ndo chavanoita. Chipfura chimhanya kusvika mai avakomplaina nana mai vedu zvikanzi vana venyu zvavari kuita handisi kuzvida ndakavarambidza kupfura nepapa. Mai zai tikabva chikoro tikangodongorera. Muzati vana muri vana vadiki mukaona pana mamapfura muchimhanya iwo paunobuda panze mune matokrosa. So one day ndakazoti ndichingomhanya ndakangoita nge munhu abayiwa. But nangoita nge munhu angobayiwa kabva ndatenge ndarikavha ndichitosvika kumba abva nazo gumbo rako kurwadza nguva diki ndakutotadza kufamba nguva diki gumbo ranga razvimba kudai zvokutotadza kana kuita chinhu. Mai vangu vari muprocess yekufunga kuti chii chaitika. Mai avakabva vauyawo vakabva vati kuna amai vangu maona munoparirwa nevana. Ndakamborambidza vana kuti vasapfuure pamba vachiita sei vachimhanya. So mai vangu ndoziva kuti havana chavakataura. Rakava dambudziko rakanetsa mai vangu. Vakanamata kudaidza vanhu vakasiyana-siyana vachinamata kupedzisira. I still remember mashoko andichiri kuziva kutaura namai vangu pakupedzisira ndeyekuti Mwari ndimi makandipa mwana uyu. Ndanamata ndaita zvose kana akafa ndichaviga. Kubva ipapo ndopakabva patanga kuserera gumbo ndobva rateta normal. Ndiri grade 7 vandichiri kuziva zvakaitika. But vakaroya vacho vakayozunguva vakatoyazotaura zvavo kuti vana takambovarambidza. Kwete zvokuti ndezvokufungidzira kuti vana vanoparira. Vana vanokuparira iwona takavarambidza kupfuura bone zvakuitika. Then kana itaura nenyaya yeuroi zvakare mufundisi. Uroi huri pakawanda. Number 1 kune vanhu vanoroya chaizvo kuti vanopinda mumba madhoo akavharwa. Ndodera kuti bhaibheri chatibatsira nhasi kuti chii chinenge chiitika ipapo. Madhoo akatovharwa munhu anotokupinda mumba akakubatai. Number 2 muroi kana akuuya pamba ka munoziva here kuti munogona kubatwa nemagneti zvokuti hamumuke kana kupepuka. Ngatiti for example mukadzi wako ari muroi haumbofa wakabuda wakanzwa kuda kuita wiwi iye aenda kunoroya kuti uzoone kuti pane munhu angarara pasipo. Unoramba wakarara usvikadzoka. Kune mhando dzeuroi chaidzo dzekuti mumwe munhu anokuisa chipotswa. Unototsika so sezvandataura paipai. Pabhateta chinhu chapinda chausina kuona chapinda sei. Chinhu icho chinogona kutosvika napa kukuuraya. Imwe mhando yekuroya iyoyo. Kune zvakare humwe uroi hwakafanana nekudai. Kune vanhu vanotoroya even musitari kunamata chairo. Zvangofanana nekuti for example imi mandanetsana nemi ndobva ndaenda kunopiwa chinhu whether munamato chii chekukuvadza imimi. Andimona imi motorwara kana kutosvika pakufa. Ndakatosangana nevakadaro vakatoroya musitari kunamata. Kozoti pane humwe uroi zvakare hwakafanana nekudai. Munhu anogona kugara mumba nemushonga wemheni. Vamwe vacho ndakaona mumwe anogona kugara needha chanza chemunhu kana kuti zamu rakaomeswa. Kune zvinhu zvakasiyana-siyana. I don't know kuti zvinooperata sei. Andimunoona. Ndiri kuheadlands ndakatoona mbuya vakanditi ndakukuratidza kuti mushonga wangu ndaiushandisa sei. Munoziva here kuti midzi ikaiswa paruware so pavanotanga kutaura inomuvha kutarisana wadai. Midzi kutarisana kukutanga iri kuita align. Then yadaro meni yacho chainenge iri muhari mumunda. Mukaenda mumunda munonzwa muchitinhira mabhanang'ana muhari mune mvura inenge yakasvika muhafu kana mu3 quarters. Unonzwa muhari muchiti kitikiti zvinoita mabhanang'ana paya kana mvura ichituruka zvinenge zvichitetika mukati mehari. Imwe mhando yeuroi iyoyo. Zvakafanana nevamwe vanotoroya through zvikwambo. Ndofunga takambotaura nezvazvo. Mhando dzacho dzakati wandei dzeuroi. Vamwe chaivo unogona kutopindira unogona kupindirwa mumba ukatogerwa sezvanda pamusoro yenyaya wamuri kupa kuti inini mukoma wangu chai first born mukati memba aitotaura every munhu haagerwa musoro wese kawani. Aita akagerwa soka oti nai muonai ndafuma ndakagerwa mangwana anenge akawedzerwa
mangwana anenge akawedzerwa Hey. ndobva apedzisira ati bheta kurara ndakapfeka chi heti Okay. bva akurara akapfeka heti aibviswa heti usiku asinganzwi obva agerwa opfekedzwa zvokuti takatoona kuti kugerwa kuri kuenderera mberi but munhu akapfeka chi akapfeka heti imwe type yeuroyi zvakare iyoyo. Now regai tingoverenga panapa kubva mukati mebhaibheri. Maybe ndisati ndaverenga mubhaibheri regai ndingopotanga ndapa mienzaniso chinoratidza kuti varoyi mubhaibheri varimo. Mukaenda pana Daniel chapter 2 mambo Nebhukadhinezari rota hope akadaidza ng'anga nevaroyi kuzodudzira hope dzake. Mukaenda kuna Exodus chapter 7 Farao akadaidza varoyi neng'anga kuti vazobatsira kuita counter zvazvaitwa naMoses. Now da kuverenga pana Deuteronomy 18 munzwe yambiro yakapuwa naMwari inoratidza zvishwa uroyi huriko asi Mwari haudi. Okay. Deuteronomy 18 from verse 9 to 12. Zvino kana wasvika munyika yaunopuwa naJehovha Mwari wako usadzidza kutevera zvinonyangadza zvendudzi idzo. Pakati pako apa pane kuwanikwa munhu unopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto kana unotenda mashura kana unoita mazango kana muroyi. Israeri iri kutonzi naMwari panapa pakati pako apa fane kuwanikwa munhu anoita zvemazango kana muroyi nekuti mazango neuroyi zvinofambirana. Okay. Because mazango ndio mishonga yacho inoshandiswa nevanhu futi vanoita sei vanoroya. Vamwe vacho vanotosvika pakuti mate andasvipa apa mate andasvipa apa asati aoma unenge waenda ende uchienda zveshuwa. Alright. Saka munoona kuti Mwari angaudza Israeri kuti muKenani mamuri kuenda umu mune vanhu vanoita zvinhu izvi asi iwewe handikutenderi kuita kureva kuti Mwari haafarire uroyi uye ari kukonfema mubhaibheri kuti uroyi huriko. You know, pama muchitaura mhando dzeuroyi. Yes. Mukusiyana kwadzo. You know, elder, ini ndinana sekuru. Yeah. Vamwe vacho vanotodada neuroyi kudairo. Yeah. Vamwe vacho vanokudza kuti vane mishonga neshamwari dzavo. Yeah. Mishonga yekuti vanogona kutoona vamwe varoyi. Panenge pafiwa pai. Yeah. Vanoti zoni mishonga iyi yavanayo. Yeah. Ndiye kuti zoni varoyi hanza vatore chitunha. Yeah. Chitunha avatore chitunha kumuchari. Yeah. Ndo polisi varoyi. Alright. Avatorere kumuchari. Alright. Vanochitorera pamba. Vanotanzi kumuchari kunenge kune mweya yakawanda saka tingatore chisiri chedu. Alright. Ende ndo matauriro avanotoita. Yeah. Saka chavanoita hanzi zoni vane mishonga yekuti vanogona kuona muroyi. Yeah. Achitouya kuzotora bhodhi yemunhu. Yeah. Saka imimi pamunosara muchiita board viewing munofunga kuti mune munhu iyo iri image yangosara anza anenge iri cardbox but chikafu chinenge chaenda kare ndizvozvo ndo mhando yeumwe uroyi kunyanya kwedu kwatinobva kuMalawi. But tisati tapa mhuri yekwamagwiti ndoda kubvunza Pastor Mapras imimi maimbova mupostori muprofita muchidzura nyanga mamusingajoinise here vanhu muuroyi pastor because like chinoita kuti vanhu vapinde muuroyi ka vanhu havapinde muuroyi nokuti atsvaka mushonga weuroyi. Vamwe vacho vanenge vachitsvaka mishonga yekusimbisa misha. Vamwe vacho vanoda kuti vana vaprotectwe. Pameita zvechipostori izvi mamusingashine here kubatsira vanhu chero vacho vanenge vachiti vari kuroyiwa maivabatsira sei? Toda kutenda sezvataurwa nemusokosi inini ndaiva madzibaba muprofita mukuru. Ukuru hwacho hwanga huri hwekuti takafamba makawanda tichipupurwa. Zishuwa murume uyu ane chipo chikuru chekutanga. Chechipiri ndechekuti takabatsirawo vanhu vakawanda. Ndopatakazoona kuti chipo ichi chikuru. Ndoda kuti nditange nemubvunzo wokutanga wokuti maisarombesa here vanhu. Regai nditi pakubatsira vanhu paiuya vamwe vada kutsigisa misha. Paiuya vamwe vane matambudziko ari kuda kugadziriswa. Saka mukubatsirwa zvandakadzidza mukuprofita kwangu ndakaona kuti kune mhando mbiri dzavaprofita mukushanda kwataita ikoko. Kune vaiita zvisiri zvekunotsvaga urombwa kuti varombese vanhu. Vaiita zviri direct zvekuti ari kutongonamatira achishandisa zvimwe zvinoshandiswa semvura
nezvakasiyana-siyana kupa vanhu kuti vanosimbisa musha. Okay. Koita vamwe vekuti vaitoenda kunotora masimba aya pasi pemvura. Alright. Kana kuenda kune dzimwe n'anga kunogadzirwa kuti vadzoke vachibatsira vanhu. Ndo vandaiona sekuti vairombesa vanhu. Alright. Saka mhinduro yangu iri kuti hongu mukuita izvi. Yes. Mune kurombesawo kwakanga kurimo. Yeah. Okay. Kwekuti munhu anofunga kuti ndaenda kuchechi kunobatsirwa. Yeah. Nyamba atoenda kunopiwawo zvimwe zvinhu zvaasina kutarisa. Zvangofanira munhu anotsvaga mushongo laki kana munhu anotsvaga dumwa rekurimisa. Yeah. Divisi rekuti akohwe. Okay. Anogona kuzobva ikoko divisi rachinja ratova sanda 1. Yeah. Rakuuraya vanhu. Yeah. Yes. Chachikwambo chakutokumbira ropa. Saka zvinhu zvaigona kuitika even muchinamato. Yeah. Alright. Zvekuti munhu waitozonzwa kuti but inini zvandakabatsirwa pai nezvakuitika zvatisiyane. Okay. Yes. Okay. Then chechipiri chandachida kutaura ndechekuti pamubvunzo wechipiri wamabvunza uri kuti maibatsira sei vanhu. Yeah. Regai nditange ndakonfema zvataurwa naElder Chikonde kuti ichokwadi uroyi uriko. Okay. Inini experience yangu haisi yekuroyiwa. Yeah. Asi ndeyekubatsira vanhu Vairoyiwa. vairoyiwa. Okay. Yeah. Vamwe vaigona kuuya nemwana akarohwa nezvidhoma. Yeah. Achifizura maziso achiita zvisina kujairika. Zvimwe zvidhoma zvacho zvaitotaura kuti tiri kuda nyama. Yeah. Hatibvi pano pasina chinyi? Pasina nyama. Saka nzira dzekubatsira taigona kuti mweya wataishandisa kana watiudza kuti apa pari kuda sauti yemagodo. Mwana akwizwe sauti ndo imwe nzira yekutanga. Kana kuti ngaapfungaidzirwe mafuta evhembera. Aigona kupfungaidzirwa mafuta iwayo. Kana kuti ngaapfungaidzirwe mafuta ehwai. Kana vabva ipapo vaigona kupiwa hoko yemutara. Yeah. Ine tsono dziripo. Usokozo wako ndiseka. Nemazai. Yeah. Nejira dzvuku. Indaibata ndiri kungotsvuku. Yeah. Nembiya. Yeah. Woenda vononzi endai munocherera pakati peyadhi kuteya varoyi kuti pavanosvika vanosvika vobayiwa netsono idzi nehoko yemutara. Saka ndo mamwe mabatsiro ataita vanhu vanenge vauya vaine matambudziko ekuroyiwa. But mukufamba ndakanzwa kuti ndo pamakasangana nevakomana veZundi. Yeah. Vekuyuset. Vakomana vanoda Mwari zvekudaro. Yeah. Yeah. Zvii zvakakupai kusiya zvinhu izvozvo kana imimi maiti muri kubatsira vanhu muchiuya kusaidhi rino re7th day? Tinotenda. Sezvandakataura vadiwa vateereri kuzvikamu zvakapfuura. Ndakambohighlighta kuti Mwari akatanga kudevelopa interest mandiri. Saka ndasangana nevarume. Okay. Then pandakazosangana navo paiparidzwa. Chekutanga mharidzo yakatanga kundidenha moyo. Yanga isimbori yeuprofita. Yanga ine chekuita nechimiro chavakafa. Alright. Ichiburitsa kuti vakafa havarumbidzi Jehovha. Ende vakafa havana chavanoziva. Mavhesi aiverengwa. Saka ndakaona kuti ndaishanda nengiro dzandaishanda nadzo. Dzakaita sengirozi yaJoshua. Ndikaona kuti Joshua akafa. Ende haana kuenda kudenga. Ndo pandakatanga kuona chiedza kuti saka ngirozi dzehasha. ndiJoshua upo wandiri kushanda nayo. Pechipiri vakazobata nyaya ine chekuita nekuprofita. Chiburitsa vhesi yamakamboverenga yayo kuna 1 John chapter 4 vadikani edza imweya. Saka pavaidzidzisa vachiedza mweya. Ndakava neconviction yekuti mweya uri mandiri handiwo mweya uri kutaurwa neBhaibheri. Saka zvakazoramba zvichijeka. Ndobva ndaona kuti ndofana kusunungurwa. Okay. Toda kutenda muri kuzvinzwira zvevamwe vari kutaura kusunungurwa kunoitwa vanhu kubva munzira dzakadai dzekuti kune vanhu vari kufunga kuti vari kubatira Mwari ivo vachibatira muchinda wenyika ino. Ndoda kuuya kwamuri Mai Magwiti kuti mungosheya nesu jeni yenyu munyaya yekutambudzwa nemweya yetsvina. Zvakatanga papi? Alright, dambudziko rangu rakatanga kudhara. Ndiri pagrade 3. Muri grade 3? Ndo pazvakatangira. Zvii zvaitika? Zvakaitika ndezvekudaenda ndakangotoraro rimwe zuva nditi. Ndobva ndarota mukadzi anga akapfeka hembe dzeredhi. Ndo pandakatanga kutsikira. Ndongo tsvuku koko. Vakarota kushonga kwenu. Vakarota kushonga kwenyu. Yes. Saka zvadaro kubva paipapo ndo pandakatanga kutotsikirirwa zvakatonyanya ndichiti ndandisasatombokwanisa kurara ndikada kuti nditongoraro dai so. Then ndichingotsikirirwa saka nanda kuti
dzimwe nguva wotongorara wakaita sei wotongogara udeso asi si wakatongogara udaro waibva watoita sei waitongotsikirirwa wakagara udaro bosi ndowani munoti madzikiriro madzikiriro okay wotongotanga wongotsigirwa wakaita sei wakatongogara udaro kusvika zvakaita zvichingoramba zvichingodaro handiti kusvika ndaakusekondari bva ndazoendawo kunogara nemwe hama yangu kune imwe nzvimbowo okay saka tingangoti madzikiriro apa tinotomboti anga atombori nani zvakazoita wese pakudaiso pakuti ndakazongoshaya nhumbi yangu yechipfeko changu chemukati saka ndashaya chipfeko changu chemukati ndopandakatanga kugerwa pano pese panogereka ndofunga shone yandiri kuedza kutaura muri kuinzwisisa nditi pese panoita se pane bvudzi panongogereka ndichigerwa saka ndaiti ndagerwa kudaro paita sei ndagerwa kudaro pane svosvereri yekwedu tinoti magange mukanga rinoita kunwa so saka ndaiti ndikandiruma kakuruma nditi panoita pakushosha so saka ndozvaitika kuti kana ndamuka so paitoita se paitoswera pachishosha pandinenge ndaita se ndagerwa saka ndakangoitika dambudziko iroro rekuti ndaingoti pakada kuti pamire bvudzi ndobva ndaita sei ndobva ndatoita sei ndobva ndagerwa alright saka zvadaro saka tiri kuona kuti process yekutanga tiri kuona kuti dambudziko akatanga ari madzikirira akatanga ari muri madzikirira grade 3 akatora nguva madzikirira aya haana kuzombopera haana kuzombopera sana nda kuti madzikirira vanoita situation yechipiri makusekondari saka situation yechipiri ndo yatiri kuona yekushayikwa kwenhumbi dzemukati ndo yamakatanga kuexperience kuona kuti nhumbi dzemukati panapa hadzichawanika ndo yechipiri and then tabva ipapo ndo pamakutanga kuexperience taona kuti nhumbi dzemukati hadzisi kuwanika ndo patakuona kuti maimuka makagerwa kubva musoro pese pangagerwe pese pangagerei alright saka zvabva ipapapa ndo pananda kuti handitozivi kana kuti zvawakoma tingangoti nhasi andatombotanga kuzviti handitomboziva nditi but chinondishamisa ndechekuti ndaimuka ndakatotesa chipfeko chemukati cheshe then pandinoenda kunguva dzinoteera vanhukadzi dzepamwedzi pega pega ndashamisika kuti ndichiteera dare ndaitange ndei ndakarara kana kuti nemunhu wechirume saka zvakangoramba zvichiramba zvichitongoenderera kudaro apa madzikira daro even ukada kuzama tingangoti even ndingangoti inini ndakakurira muchechi even vanondiziva vanokwanisa kuita sei kundiziva vanhu vazhinji makurira muchechi ndakatokurira muchechi alright saka even ndichinamata even ndichidi zvoite tange masituations acho hapana kana chaite sei hapana change yaitomboitika alright kuzosvika ndazosvika munonzi panguva yekuti ndakazororwawo nemurume wangu handiti tingangoti tadanana ndo pandakamudza situation ichi matikira aita zvinhu zvangu ndo pakati aini ndinokwanisa hazvina basa handiti pangondigamuchira zvakadaro handiti saka bata tongotanga kugara tese but tichigara tese udeso ndofunga zvakatozotanga kutoita wesi maroro pazvatotanga kutonyanyita wesi handiti zvekutoti kana ari madzikirira ayaye akutonyanya kutoita wesi kutodi saka ndiyanga akutombondimutsawo katomboti kana aripo asi kana ari panaiti zvezviye ndaitoshuwa kuti ndomutswa nani dzimwe nguva vavakidzani chaiyo vandaitogara navo vaivai kupfurikidza nekuti bosi akusandi kurota but zvinhu zvekuti unenge uchitodzipwa dzimwe nguva wakatotarisa kuti asi kuti ukwanise kuita movement unenge usingaitesi unenge usingakwanisi saka ndo vaitoziva ndizungusa kudai so saka atori panaiti zvezvo zvinhu zvekutoti zvaigona kutondinetsa bosi waitoziva muwakidzani zvezvo ndiwo tozoyota se okubatsira kuti ugare kudai so futi hope obvious usikuka unotozongoda kurara futi zvobva zvati tektekniyo even nemasikati madzikira ndaingosangana nawo saka ndaingoti kugerwa nekungotsikirirwa kugerwa ndingoita se ndichingotsikirirwa kusvika zvichienderera mberi kusvika tazofa unonzi tazoita se inonzi nekufamba kwenguva nditi zvinhu zvakaramba zvichindistresa kusvika ndazotanga kurwara zvezvi maybe tisatende ikoko iko zvino timbori kuchikoro panhu pandoda kubata ndepekuti zvinhu izvi zvine mastages azvo zvine mastages azvo tiri kuona zviri kutanga muri grade 3 ndo pari kutanga dambudziko redu maparents vaizviziva here kuti ndo zvamuri kusangana nazvo maparents zveshuwa vaitozviziva makataura nehama ndakatotaura nadzo tingangoti hama dzese hapana munhu asingazvizivi okay
vandozviziva kuti ndo zvinhu zvandiita sei zvamaisangana nazvo. And then another issue ndeyekuti zvoni hazvina here kukuafektai kuchikoro kwenyu pamaiva kuchikoro? kutondaafekta kuchikoro number 1 zvakatondaafekta bhozi panguva yekuti ndaunonyora maexams handiti vanhu especially vanhu vanondiziva ini vanondiziva kuti ndandiri bright handiti but yanguva yekuti ndakunonyora maexam ndangoti ndiri maexam so vandatangotongoona dima bvandatorara pana chinhu chandakatozomboona pane chimwe chinhu chanandasirira futi handiti chekuti ndazoroorwa kwachona handiti pekuti unenge usina kumbosangana nemunhurume vanotaura mene vanotaura kuti mukadzi pane zvinhu zvinofanira kuita sei kuonekwa paari but ini handizvizii zviratidzo izvozvo handitombozvizii nokuda kwemaexperiences amakaita kumashure ameno Elder Chikonde muri kupabata nditi saka iko zvino tiri kutanga nemadzikirira avai encounter and then toona kuti number 2 vakusekondari takushaya zvipfeko zvemukati saka kana tiri kuvaroyi vanoshandisa inonzi the magical principle of contact. The magical principle of contact, Pastor Mapras, ndeyekuti vanhu vanokuroya vachishandisa zvinhu zvaune relationship nazvo iwe pache zvako. It's either bvudzi rako ndo ravanoshandisa kana kuti ndosaka muchinza kuti akanhokorwa tsoka. So it is the magical principle of contact. Saka ndo yavari kubata kuti zvaka you know kuti ndakasangana nomwe mwana akadonherwa negutsani mumusoro achifudza mombe angati kurei but paakadonherwa nemutiwo apa hapana kana muti but akadonherwa nechigutsani kubva musi iwowo haachagona kunyora zita rake. Saka ava vari kutaura zvinhu I think zvinosanganikwa nevana vakawanda kuti kana munhu uchinge waroyiwa chimwe chinhu chinoitwa nevaroyi ndechekuti mwana anogona kuenda kuchikoro time yemaexams ndo inonzi tinosangana iyoyo. Pane zvimwe here zvamaka encounter ndisati ndapa baba zvamaisangana nazvo? Then pauzogara panditi ndopandakatanga kungorwara vandatanga kungorwara nditi ndichitesta ndofunga kuzvipatara ndichingofamba tichingoenda kupe kuzvipatara nababa pepe handiti sezvinoyo ndopandakazobatwa chirwere cheBP handiti nekufamba kwangu bva ndazobatwa chirwere cheshuga nemaulcers pamwe chete. Saka ndopandakatanga kumwa mapiritsi then mapiritsi amukumwa kwangu kwekuyo handiti ndaitenda kuchipatara ndichinzi uyu BP nenge tori nomo shuga nenge tori nomo asi chakazongoitika ndechoti ndakazongoramba ndichitongorwara serious handiti zvekutoti vanhu vachitongondiona skin yangu yange yatombotenda kutoita grey zvekutoti kuona ndatoonda zvisingatomboiti kusvika pazouyu ndofunga kuchechi apa bhosi chati yakaitika taimbogara kuno kuharara nditi tazoresetla takugara kubhindura kwekwe hapana kana wekuchechi wekuti tingangoti munhu wana anogona endiziva. Saka ndopakazongoyo wamwe maimo wakedzani vanoudza vanhu vekuchechi kuti apane munhu wamunonamata naye but munhu ari kurwara achakwanisa kuenda kuita chimwe chinhu kuti timoti zvekuenda kumaprofita chechi haite sei haazvida handiti. Saka ndopo wakazouya veve vaninzanana mechikuhura veve vachizondiona ndopa wakanoudzawo vamwe vekuchechi pepe vapauya bva paitwa all night then paitwa all night ndopandakatozotanga kuita sei pachipera wiki pandanda kutokwanisa kusimuka ndakwanisa kutotsvairawo nekutoitawo mabasa epamba zvinova zvinhu zvandisingaite sei zvandasasakwanisa. Saka murwendo rwenyu mune mamwe mapasta here muchiri kurangarira vakambonamatawo nemi mukanyatsokuona kuti zveshuwa Mwari vari kushanda? Zveshuwa ichokwadi mapasta atoripo because mamwe mapasta achona parwendo rwori kupfurikidza nekuti taitosangana nemasituations aya pakaitwa kukempi meeting isu tinokembera kunonzi kushenodzi shashi campsite handiti kwakoya vamwe vanonzi Pastor Maprazi vapoya ana Pastor Mavhengeni nana Dr. Boni nana Dr. Boni. Okay. Then ndakashia maissues angu nawo mapastors aya then pakuenda deso nana vanonzi Pastor Robert Ngorima nana Pastor Murapa. All right.
saka ndo vanhu vakaita pakundibatsiridza panyaya dzekuita sei kunamata kuti nditozokwanisa kurarawo pekwanda kuita sei kwanda kutombetowa because hane ndiri kutaura kuti pandaiteera paipai wanzoti pane munhu ane kutanga unenge wakavata naye handiti toteya madzikirirai achiramba achita sei achinyanya handiti asi bva ndatosiyana nawo vanhu apa ndakasangana nawo ndingangoti ndandatone depression pfungwa dzangu handini ndikutaura kuti apa ndinomwa mapiritsi ebp neshuga saka zvandandakufunga ndezvekuti oright kunamata kwacho ndiri kunamata asi zvinhu izvika hazvisi kupera saka inini chandakuita hanguka ndikada kuti ndite suicide panapaka ndiye ndatukisa Mwari saka inini zvandakuita pana ndezvekuti ndakuregedza hangu kumwachi mapiritsi ebp neshuga achiona then ndongofa then vanhu vachangofungidzira kuti ndaita sei ndangorwara ndikaita sei ndikafa handiti saka tenda ukembi pepe ndakatoshamisika tichisvika tichiparidzirwa mari dzanga dzakanangana neni handiti ndobva ndaona mapastors aya akandipa tariro bhozi sekufunga kwangu ndaifungidzira kuti maybe hapana kana kuti muchechi vanhu vanokwanisa kundinzwisisa situation bhozi vamwe vane mari dzodziye dzekufungidzira kuti pamwe maybe iwo munhu unongochiroyiwa handiti pamwe kune kutadza kwaunoita kana kuti pane zvimwe zvinhu zvaunoita but ndakatokwira ndakatokurawo nditorichi genuine person pasina zvinhu zvekuti zvakaipa zvekuti zvandinenge ndichitadzira Mwari saka masituations andakangosangana nawo saka nditoona kuti vanhu vari kutondinzwisisa vanhu vabva varamba vachiramba kuchita follow up neni vachindifonera vachidini ndichivafonera handiti then ana pastor Murapa napastor Popoma vasvika pakuita sei pakuyowo kumba paipai nditoone situation yangu ndakutokwanisa kutorawo zviri nani zviroto zvakashata zvanemborota zvezvi ndisazazvirota iko zvinezvi ndatonengwa kana madzikiriro achona handisi kutombosangana nawo kuvatiwo kwandinetwa kana ndiri kunguva dzekuteera dzedzi handisi kuita sei ndatonengwa zvisiri kutomboitika zvazvo tinoda kutenda Mwari ndimwari hazvidi mvura izvi hazvidi matombo asi mukutaura kwamaita ndabatikana kuti makasheya nemurume wenyu matambudziko and then murume wenyu bva agamuchira zvinhu zvinoitwa nevarume vashomani kuti anomira nemi uye pandakataura nawo munhu anoratidza kuti even nanhasi vanomira nemi vamagwiti machallenges aya sezvo ari kutaurwa kuti kubva grade 3 vakusekondary vakakuudzai experience yavo mumarriage menyu hamuna here kuencounter machallenges aida kuita kuti maybe muchato uyu ufe zvii zvamakasangana nazvo zvamaiona kuti isimba rehuroi riri kuitika pazvinhu izvi right ini ndingati ndini mumwe wevanhu airamba kuti chinhu chinonzi uroi chiriko ndaiva nepfungwa idzodzo dzokuti munhu anonzi anoroyiwa anobata mishonga nekuti pakukura kwandakaita inini ndakakudzwa mumhuri yemachitawara ndakakurira ndiri muJehovah Witness saka ikoko taitenda kuti munhu anoroyiwa haasi kuita zvekunamata nemazvo kana kuti ane mishonga yaanobatawo ndo zvakaita kuti pandakasangana naamai ava vachindiudza experience yavo ndakavati izvozvo ndezvenhema ndo zvakandipa ushingi hwekuti ndigare navo asi ndagara navo ndakararama mukutya nekuti zvandaifunga kuti hazviitike ndakaona zvichiitika haisi nyore kuti wasangana nemunhu mutsva because kana vanhu makugara mese masangana vanhu vanobva kumhuri dzakasiyana uku nekoko uchizoona munhu hamusi kukwanisa kurara anoda kumutswa nguva nenguva dai avhunduka kudai ashedzera adii zvaityisa zvokuti ndakasvika pakuudza machaplain ekubasa kwandaienda machaplain ndichangoroora but zviri kuitika kumba handisi kuzvinzwisisa but vanhu paunoudza nhau dzakadaro vanotowedzera kukutyisidzira vanopinza mofi nekuti vane vachikomenta zvakasiyana siyana vamwe vanokudza kuti mukadzi ane shave reuroi muroi vamwe vanokudza kuti mukadzi wezvikwambo kumusha kwawo ikoko akatopirwa kuzvikwambo saka vakadzi vakadaro vanouraya varume
saka ndakangorarama ndiri mukutya zviya zvokuti zvandakazvipira izvike chero nguva ndogona ngonzi ndafa. Muri kuona nekufamba kwenguva takava nemhuri zvakawedzera rutyo nekuti zvese zvakanga zvakuitika pavana vatanga katainawo ndaifunga vamwe dambudziko ndoripi riri kubva kuya amai. Mwana wedu first born akatanga kurwara zvisinganzwisisiki aingoti abva kuchikoro achitotamba nevamwe waizogonza mwana adona akutobuda furo mukanwa akutogwina totora mwana tomhanya naye kuchipatara. Svika kuchipatara vana chiremba vakaedza zvose vakatesta zvose zvavaifungidzira havana chirwere chavakadini chavakawana. Saka zvakaita kuti ndirambe ndichibhilivha kuti uroyi uya hwaitaurwa ndo hwakuafekta futi nevana. Gare vana vatanga futi kuita zvaita mai vakarara mumba mwana aigona kutanga kuvhunduka icho kutomhanya mwana ako ichi. Saka vana vane zvinhu zvavaiona but imimi semaparents vachitodedzera kuti icho but imimi hamusi kuchiona. Handisi kuchiona. Panguva iyoyo ndo patanga takuraramira kupindura. Saka mai vandofunga vakandotaurawo nhau dzavo chechi sezvavamboreva kuti vakazoudza vamwe kuchechi vamwe vakauya bhozi ndichiri kurangarira pamba pachiitwa all night prayer taiti zvakuda kunamata izvi shuwa pamba pakarara vanhu vachinamata vachidii. Chaita kuti nhasi ndibvume kuya panapa handiti inhau yekuona kuti kubva pakanamatwa paya zvinhu zvakatanga kuchinja. Amen. Zvaitika kuvana hazvichaitiki. Amen. Pavakakurukura nemamwe mapasta akauya kumba vakasvika vakakurukura neni vakataura tai hatichakubatsirai kunamata. Iko zvinondofunga paane nguva ingada kusvika zvikuma 4-5 months shanduko yakakura ndiri kuiona. Zvinova zvakuita nditende futi kuti uroyi unogona kupedzwa naMwari chete kwete nevamwe vanhu. Ndo zvaita kuti ndigone kuya papi panapa. Toda kutenda varume mamakateerera mamakateerera kana pane chinhu chinondityisa isapoti yababa isapoti yavo ende vateereri muri kuzvinzwa kuti vamagwiti munhu anoona programu yepamandara vakataura kuti ini chisavadha kana Mwari achidai uyu Mwari ndinomuda uyu. Hapana matombo, hapana mvura dzakashandiswa, hapana vana vachekwa nyora, hapana zvakati zvaitiwa, but vaona simba raMwari kuburikidza nekunamata. Amen. Mai Magwiti mune chimwe chinhu chamungada kutaura here tisati tapa Pastor Chikondi? Ona ndasira futi nenhau yenyora kuti apa vatoninyora 11 futi dzandakachekwe papapa ndinonzi ndichiri kuenda kuchikoro vachona. Kuti nandine nyora dzedzana ndasirira kuti ndo chimwe chimwe. Nyora idzi makadzichekwa kun'anga here? Handina kumbochekwa kun'anga, ndakangomuka dziripo. Kungomuka makachekwa nyora? Kungomuka ndakachekwa nyora. Mwiri wese? Kuchekwa nyora kuruko rwa left ko. Yes. Unoziva kuti Satani anogona kuda kutambira mu18 area. Ane nharo. Muchinda uyu ane nharo. Ende nharo dziripo. So number 1 chatiri kubata vateereri nenhau dzamuri kunzwa ndechekuti number 1 hatigone kuramba uroyi huriko. Sure. Chechipiri ndafarira pfungwa yamataura vaMagwiti. Ndo pfungwa taitomboonayo yekuti vanhu vanotenda kuti munhu wese anoroyika inyaya yekuti akabata-bata.
but tiri kuona kuti grade 3 anenge abatii unge kana atobatiswa you see saka tiri kuona kuti kunyange usina chawakabata uroyi huripo. Pastor Chikondi, taurai nesu. Alright, yes mama. Alright, pane ndotena mufundisi nekundipa nguva. Yes, it's okay. Chinhu chandinoda kutaura ka ndechekuti nyangwe zvikanzi Satana aripo kana kuti even waroyi makanditeerera but amufe makakunda simba chi hapana chinombofa chakakunda simba raMwari. Nyangwe uroyi ukanzi uripo bosi ndakapota nenyika ndigotambura ndichiti neMwari bosi chinhu chandangoshira kungorara sohope kunyatsorara hope asi ndikunyatsoona kuti mazono ndikukwanisa kuita sei kurara nditokwanisawo kurara. Saka chinhu chinongopa ngoti nyangwe zvikanzi vanhu vakaipa varipo asi Mwari mudhisi cheche achirimo ende aripo kurwisa varoyi vanenge vachirarama kunzo nyangwe ukadanda neuroyi ukadii ende even vari kuroyiwa wacho handiti ngatingorambe takatsamira kunani kuna Jehovha. Ivo varume vatiri kuonawo handiti varume wekuti ngativashandise sezvawakapirwa mabasa kunzi washandiswe naMwari handiti tichivaudzawo maproblems edu handiti vachiite sei vachitibatsira handiti pasina kana dombo pasina pasina zvimwe zvinhu zvatinopiwa bozi mukuenda uchinotsvaga zvimwe kuti hanzi zvone ndiri kunotsvaga kuti ndibatsirwe uri kutorombawo futi vanokufuta nenguva kuti tasi mangwana futi wachabateyo uchingonzi ndiwe wakaita sei ndiwe nenguva wakaromba. Saka vanhu ngatiite sei ngatitizire kuna Jehovha. Amen. Dautenda ipfungo yakakosha. You know kuti tikangoita zvemavhesi vanhu vasingaone kuti no kune vanhu vakatosangana nezvinhu zviriko ende vanhu ava vakatoona simba raMwari. Vachikonditaura nesu totangira papi. Regai nditini muri kuona issue yavari kutaura iyi yambotaurwa namufundisi Mapurazi kupuwa zvinhu. Ndakaita experience 2016 ndapedza kuparidza pane imwe nzvimbo pakauya kapo zvikanzi elder nzvimbo yatiri pamba patiri kuloja ndepechi 5 pa5 months zvazviri kureva ndezvokuti mwedzimba waibva wapuwa notice. Ndikati chikonzero chii mukadzi wacho bva kuchema zvikanzi ndiri kuakizwa ndiri muroyi but handina pandoziva pandakatemerwa kana pane zvandakatemerwa pamwe ndiri mudiki kana pane zvandakapiwa kwete ndichiziva maybe ndiri mudiki but ndiri kunetsekana kuti ndavo but on the other side ndiye ari kutaura vari right vanhiwa kuti futi wandi ndiri muroyi bhozi ndoonekwa ndakamira mumba mevanhu kana uma 12 midnight kana uma 1 kumakumba kwemubhedha mumba mamakakiwa handi muri kupaona ndikati hauna here mushonga wakambopiwa zvikanzi mushonga ndakapiwa but ndakaupisa samwe ndikati mushonga chete here hapani here mune zvekunamata kana mushonga wakapiswa zvika ndakaenda kune rimwe department vanhu vanoita zvekunamata ndikapuwa shinda yacho yanga yakakoswa ine white nered ine mapfundo mamwe eblusu zvikandoya ndakapiwa anga akaisungirira muchuno ndikati yawakaipiwa sei zvikanzi yakamboneta 3 days ichirara mugomo ikaitwa sei ndikati chinhu ichocho there's something wrong ndoziva zvinogona kuitika ngatidimbure shinda iyoyo tione zvinoramba zvichiitika here tigonamata ndobva zvanzi ndakanzi ndikaidimbura ndopenga kutenderera pfungwa chaiko ndikati kana ukapenga ndokunamatira Satani anichandisa vhiye tichibva tadambura shinda iyoyo nditori nayo papicture pamavideo clips andinoplaya but adimbura shinda iyoyo tichibva tatomunamatira from 2016 up to now haana kuzoonekwa futi achipinda mudzimba dzevanhu. Saka ndikutsigira pfungwa itawa namai ava kuti kana takunamata ka ngatitsvake kunamata Jehovha tisingabatsirwe nechimwe chinhu otherwise togona kuitiswa varoyi tichifungidzwa kuti kubatsirwa mukunamata. Regai nditaure ndisire Pastor Mapurazi mukatasa panapa pana vaEfeso 6:12 inoti nokuti hatirwi nenyama neropa asi navabati navane simba namadzishe enyika iri marino nemweya yakaipa yedenga. Paul ari kuti hondo yedu haisi physical hatirwe nezvinhu zvinobatika torwa nemaforces atisingagone kuona. Ani muri kuona kuti ava vakarara mumba pamwe pachitomuti munhu akatora akapfeka hembe dzake but aigona kukumurwa hembe idzodzo ogero. Hatirwi nenyama neropa kureva kuti patinokiya madhoma neru takurara tinokiyira mbavha kwete varoyi. Saka Paul achiti hatirwe nenyama neropa ari kureva kuti hondo yedu ndeyemweya. Isusu patinonamata Mwari ndiye aneta counter zvinhu zvezviye muchadenga isi tisingazvioni kuti zvii hondo inorwiwa takatokotsira dai Mwari aitiratidza kuseni hondo dzarwiwa taitovhunduka kuti iwe inga usiku ndaigona kudzipuka ndikafa nayo. Regai ndipedzisire ndoda kuenda pana
tiri pana Acts panapa sorry Acts chapter 12 inotiwo rikandoerenga from verse 6 zvino Herodhi wakati oda kumubudisa pausiku ihwohwo wakanga avete pakati pevarwi vaviri akasungwa namaketani maviri navarindi vakanga vachirinda torongo pamberi pemukova. Ipapo tarira mutumwa wache akamirapo chiedza chikapenyamba akarova Petro parutivi ndokumutsa achiti muka ukurumidze. Ipapo maketani akawa pamaoko ake. Mutumwa akati kwaari zvisunge chiuno ushungire shangu dzako. Akaita saizvozvo akamutevera. Akabuda akamutevera asingazivi zviro kwazvo zvinoitwa nemutumwa asi wakati ndinoona chiratidzo. Zvino wakati apfuura murindo wokutanga newechipiri vakasvika pasuo ramatare pavaipinda napo paguta rikangovazarukira roga. Ndoda kuti muone zvinhu zvikuitika panapa. Mukadzidza chapter iyi munoona kuti Peter aiswa mujeri naHerodhi. Anopiwa 16 masoja emuchengeta. Vamwe vacho 2 vanotonzi cheni dzavo dzinenge dzakatosungirwa futi pana Peter. But ngirozi yapinda imomo cheni dzakadonha dzega. And remember mujeri mamina Peter makavharwa door but ngirozi yapinda. Mukuona? Saka ngirozi dzakadzingwa kudenga dzinova madhimoni sekutsanangura kweBible. Ndo dzekuti kana dzagara varoi. Ani muri kuona Peter panapa achibuda nengirozi. Peter asiri akavhura gate. Hanzi ngirozi paikangomira gate rabavhurika roga. Saka kurati ngirozi dzakadzingwa kudenga padzinopozesa vanhu vanoita zvewitchcraft ikamira padhora ako nyange wakaisa chihuri nemukati rinovhurika. Ende muri kuona panapa pari kunzi Peter paakanzipfeka hembe ndofunga munhu wese akamboenda papolice camp anoziva kuti uchingosvika ipapo bvisa bhutsu kana pasi uda kuenda wakuita sei unotoziva kuti hapaitwe izvozvo but muri kuona Peter arikupfeka bhutsu masoja haasi kuzviona. Peter arikupfeka hembe masoja haasi kuzviona. Peter arikubuda nengirozi masoja hanzi naHerodhi achengeti munhu haasi kuzviona. Kureva kuti simba rengirozi dzakadzingwa kudenga dzinova dzinopozesa vanhu padhimoni reuroi kana yapinda mumba mako madhoo ese aya anovhurika. Number 1. Number 2 munorara hope hamumuke. Anokupanzwa munetange mabatwa nemagneti sekubatwa kwakaitwa masoja mabatwa nesimba remagneti rekuti hamupepuke kana kuzvinura. Saka kureva kuti hatifanire kurara tisina kunamata. Ende honde yatinorwa sekutaura kwaita Paul haisi yenyama neropa. Ihondo dzemwe. Rega ndipesere na Luke 10:19 handichaitsanangurai ndofunga nditaura yega. Ndipe Pastor Maprasi. Tarirai ndakakupai simba rikutsika pamusoro penyoka nezvinyavada napamusoro pesimba rose romuvengi hakuna chinhu chingatongokukuvadzai. Amen. NdiJesu akataura mashoko aya ndakupai simba rikutsika pamusoro penyoka nezvinyavada napamusoro pesimba rose remuvengi kureva kuti Satani zvese zvaanogona kuita musainzi dzake mulaboratory yake Jesu ari kuti simba randakakupai rinokurira izvozvo. So ngatitendei mashoko ataurwa namai ava sekudzikinurwa kwavakaitwa. God is still having great power to deliver those who are in bondage. Amen. Pastor Maprasi. Mashoko makukutu zvikuru. Ndabatikana nenyaya yekushanyirwa usiku pachibuda paine zviratidzo zvekuti panenge pachita murume andishandisa usiku. Ndakamboita kesi iyoyo kune imwe nzvimbo. Satani haana tsitsi. Mbuya vachembera vakauya vachichema vachiti mufundisi ndakatanga ndichita kurota murume achindishandisa kundiita mukadzi. Mbuya vachembera but akapedzisira asauye kuhope akuya direct ndichitoona kuti uyu munhu uyu auya ondishandisa anoita sekunge madzikirira sort of potosara paine zviratidzo zvekuti inini zveshuwa ndandashandiswa nemunhu wechirume. Ndoda kutsanangura pfungwa yandishandisa Isaiah 14:17 inotaura nyaya yekuti inotsanangura pamusoro paSatani Mwari achimoka Satani kubva paverse 12. Verse 17 inoti iwo wokushandura nyika kuita renje wokuparadza maguta. Last part ndo yandinoda. Inoti iwo kuti ukavharira vanhu mutorongo rako haudi kuvabuditsa. Chapter 14 verse 17. Okay. Satani kana akaisa vanhu mujeri anokiya obva aenda nemakiyi haadi kuti vanhu vabude. Anomeka sure chimwe chaanoshandisa kuchengeta vanhu mujeri kuvatyisidzira zvokuti kwese kwawaenda unongoitonzi zviri pauri izvi ukasaramba uchibatsirwa. Ndakutaura from my own experience kuti imwe weye yekuisa fiye kuti zvakaitwa pamuri izvi mukasaramba muchibatsirwa neni kana muchibatsirwa nevanhu vakaita sesu zvichakusvitsai parufu. Saka you see kuti uri kuvhundutsirwa nehope dzawasangana nadzo nemadzikiro vari kusangana nawo woenda futi kuchechi wobva wanovhundutsirwa futi namuprofita Maprasi kuti
kana ukasaramba uchiuya kwandiri zvichakusvitsa parufu. Saka it's a game yeprison yefear, kuti uchengetwe nefear. Wabva uku waenda uku uri kufambiswa ndiri kutaura about vanhu vari kuita zvokufambiswa kuti dambudziko ribve pavari. Chechipiri ndi John chapter 8 verse 36. Amen. Inoti kana mwanakomana womunhu achikusunungura muchava vakasununguka kwazvo. Amen. Inobva yandibatsira isusu taishandawo kudepartment rekusunungura vanhu. Taisunungura nezvandataura zvakasiyana-siyana, kupa vanhu huko dzemutara, kupa vanhu mvura, kupa vanhu matombo, kupa vanhu zvakasiyana-siyana. Kana adyiswa tomupa soda yakasangana neorange crush nemazai, handizoti concoction yacho inonzi kudii iyoyo, munhu omwa kuti arutsiswe. But ndakaona kuti machallenges acho aisapera permanently. Vanhu vanoita vachidzoka, nhasi arutsiswa zvimwe, mangwana pane zvimwe zvakasaririra. But vhesi yakandijekera kuti kana Kristu achisunungura vanhu zvisingaitwe neconcoction yeorange crush, Christ anosunungura nemunamato badzi. Zvisingaitwe nehoko, munoziva kuti vanhu vaigona kuti atsigisa musha nehoko, but zvaigona kuvashandukira futi mangwana, zvakuvaisa pane imwe experience. Kuti maybe munhu akapiwa chinhu chotanga kumushandura atova muroyi. But tiri kuti kana Kristu achisunungura, haasiye paine zvimwe zvinoita kuti zvirambe zvichikudzosa. Anokusunungura completely. Thank you so much. Toda kutenda vadiwa vadikani pachirongwa chedu chiKristu nechivanhu. Mazvinzwira kune mhuri ekwamagwiti, mazvinzwira kumapastors maviri atiri kufamba nawo, zvinhu zviri kuraramika. Pane munhu ari kuona chirongwa chedu atambura. Kune nzira imwe chete, kutizira mumaoko amuponesi Jesu. Amen. Tikaverenga kuna 1 John chapter 4, inoti zvoni vana vaduku ndinokunyorerai chinhu ichi, kuti uyo uri mamuri mukuru kudarika uyo ari munyika. Satan anogona kuita maminimini api mukati meupenyu, but one thing for sure, Jesu ane makey ekuti buditsa mujeri raSatan. Manzwa baba vachitaura kuti tinotenda kubva pakanamatwa nemapasta, vana vava kurara hope. Zvinogona kuitikawo kwauri, hausi kurara watambura nezvinhu zvakasiyana-siyana. Tina Mwari achiri kusunungura vanhu vake. Dai Mwari wokudenga atikomborera, dai atisunungura. Tichakumbirisawo panguva inoi kune vanhu vari kuti idi izvi zvinhu izvi zviri kuitika mukati meupenyu hwangu. Number 1, mune mapasta eku7th day ari padhuze nemi. Endai munovaona, vashungurudze kuti pastor ini ndoda kusunungurwa. Manzwa ava vachitaura. Number 2, in the event yekuti mungade kutibata, Elder Chikonde varipo, Pastor Mapraz varipo, ini ndiripo, kuti tibatsirane kuti Mwari vatisunungure. Panguva inoi ndichakumbirisawo Elder Chikonde, patiri kunamata, chinangwa cheprogram yedu kunamatira vanhu vari vakasungwa, vanhu vari kuti toda kusunungurwa, uye nekutenda Mwari nezvavakaita kumhuri yekwamagwiti, kuti vana vekwamagwiti ngavakumikidze maoko aMwari, zvipere zvamuchosi. Tinamatirei. Ngatinamati. Baba vedu vari kudenga, Jehovha musiki wedenga napasi, toda kukutendai nekuti muri Mwari tiripo, muri Mwari tisipo. Amen. Toda kukutendai neprogramu ino yamakaronga imi, nechinangwa chekuda kusvikira vazhinji vamakanga maona kusungwa kwavo, kutambudzwa kwavo nemuvengi, mukakireta programu inei kuti patichataura nehama neshamwari dzakasiyana-siyana, patichanamata, imi muchavasvikira mavasunungura nekuda kwezita raJesu. Amen. Tine mhuri yekwamagwita, toda kukutendai nebasa guru ramakaita paupenyu hwavo. Satani akavashungurudza for years, asi mavarangarira, makavadzikinura. Chatakukumbira Mwari waIsraeri, imi munotaura na John 8:36, kana muchisunungura munhu anobva asunungurwa zvachose. Toda complete deliverance kumuri. Amen. Kubva kuvana nevabereki, zvose zvakaitwa naSatani hatidi kuona zvichidzoka futi.
dzingai Satani namadhimoni ake mukati meupenyu hwavo. Imi Jesu Kristu mubate ushe nguva dzose pavanenge vari, pavanofamba. Ngirozi dzenyu dzine minondo inobvira moto dziva protected from all the forces of evil. Ishe wangu namuponesi, tine vakateerera chirongwa ichi, vana amai, vana baba, vakomana, vasikana, vatambudzwa nemweya yetsvina. Pavachaona chirongwa ichi, pavachasangana nekunamata uku, tokumbira ruoko rwenyu ruvasvikire mumwe nemumwe in his point or her point of need. Vasunungurei vari kutambudzwa nemweya yetsvina, vane ma-spiritual husbands, ma-spiritual wives, vari kurota vanhu vakafa, vari kusangana nemaproblems ekugerwa, maproblems akasiyana-siyana nemamwe asina kumencheniwa pano. Mwari wangu, ndinokukumbirai, imi muri kunzvimbo dzose, kunyange vari kunze kwenyika, munokwanisa kuvasvikira vari ipapo. Tokumbira kusunungurwa kwavo. Mavasunungura, kune matestimonies mazhinji atichanzwa. Jehovha akatishanyira, akatisunungura, nhasi taakufara tiri mahari. Toda kukutendai nekunzwa munyengetero. Toda kukutendai nevose vamasunungura nekuda kwechirongwa ichi. Toda kukutendai nevazhinji vamucharamba muchisunungura nekuda kwaJesu anogara nekusingaperi. Tokunamatai. Amen. Amen. Tinoda kutenda hama dzedu pakupedzisira, sezvo manzwa kuti tiri kumabhuku. Bhuku number 1 ratiri kukurekomendai pachirongwa chataverenga ibhuku rinonzi Great Controversy. Kana usina bhuku iri, uri non-Adventist, uri kuona programu yedu paMandara SDA Church, unongotsvaka ongoti inini handisi musavata, but ndiri kutsvakawo bhuku rakataurwa nezvaro rinonzi Great Controversy. Ndinokurudzirai kuti muverenge kubva pachapter 30 kusvika pachapter 34. Panotaurwa ma-snares of Satan. Satan anoshanda sei. Bhuku rechipiri ranichakurudzira kuti mutsvake ibhuku rakanyorwa neumwe mufundisi anonzi Pastor Musosvi, rinonzi Freedom from Fear. Ibhuku rinosunungura, rinobata nzira dzose dzine chekuita newitchcraft. And then bhuku rekupedzisira ibhuku rinonzi The Church Culture and Spirits Adventism in Africa. Mabhuku aya anotibatsira kutiswededza pedyo naMwari ari kudenga. Dai Mwari vatikomborera tasangana pane chimwe chirongwa. Thank you so much.